ndakuona nyaya yemubhuku masabhuku tagarira inyaya yatakangoziviswawo izo mushure mokunge maitika maminitsi paitwa musangano ukanyorwa maminitsi pagiraundi kwamukati pachinzi pagovakwa chikoro. Julius Strano akabva aenda kupapo ndokupatanga kuvaka, saka takaenda ndopatanopa samu chimuti amire kuvaka akuvaka zvisina mupongo ndonhau yandaenda kudai takaedza kubata sabhuku tagarira tikavazivisa asi ndikuona havana kufunda kuuya kuno kudai. Chakumbira Julius Strano simudze ruoko rwerudyi teedzera zvandakutaura mumashure. Ini Julius Strano ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisa ruoko pasi ndakumbira Julius Strano usvikaire pamberi pedare kuti iwewe uri kuvaka pagiraundi kwamukati panova panzvimbo iri yeCommunity iri kutarisirwa dzeiva kuchikoro. Maita zvenyu ndinokutendai changamire ndokuuya pamberi poukuru hwenyu, ndinozvininipisa pamberi poukuru hwenyu. Nzvimbo yandiri kuvaka isitendi yangu ndakaipiwa, ndaipiwa kudaro zvaita rumbo rakaipa kuti sabhuku tagarira havana kuuya, variwo vakane mangariro. Pavakaitwa sabhuku vandaapprocha kaviri, vakauya kwandiri kaviri kezi zvanzi Julius, nzvimbo yako iyi ndikuda kumhacho, ndichakudyira musitendi wako mbichana, ndoda kuvaka shopu yangu. Ndikati ndipe musitendi yangu ndakandivake. Akabva ambotaura neni pasaidi pangu pane munino wake wakandoro, abva ambotaura naye izvozvo, abva azomunyaradza ndazokunyaranya. Saka stendi yandiri kuvaka isitendi yangu, muganhu wandakapiwa nepandakanzi ndivake. Handina kubuda, handina kuenda kugiraundi rebhora kana kuenda kudhiko, ndakavaka pandakapuwa. Saka zvanakira kuti samunhu rangu ndakaona rakanzi uyai nemawitness. Inini stendi handina kuzvipa, handina kubvuta, handina kuenda zvemusoro wangu kana zvemusikanzwa. Stendi ndakaipiwa naIshe Chinamhura, vakatumira nhume yavo ndo yakauya ikatonditi takapiwa tiri vaviri. Pane anonzi Bhato Tagarira, munino wesabhuku Tagarira, ndiye akatanga kuhapa, ini ndiri panext pake. Saka takapiwa tiri vaviri ipapo. Tiri vaviri nditakapiwa naIshe Chinamhura, vatuma nhume yavo ndo yakasikotipa naMambo Chinamhura. Chinyorwa chinoratidza kuti Mambo Chinamhura akakupa nzvimbo ndechi? Alright. Chinyorwa ndauya nevakatumwa naIshe Chinamhura ndokubaba ndauya navako. Ishe Chinamhura akutaura nevake vachiziva ivaneshe nharaunda. Vanongobvira vakaita Ishe? vanongobvira vaita Ishe ngomambo. Izvo hatizvizivi izvo. Ndati ndipe chinyorwa chacho chinotaura izvozvo zvamuri kutaura izvozvo. Hapana pakanyoreka. Ndakasimbuka ndikaenda kunotaura zvandanga ndataura namambo muofisi. Ndikati kuvakomana vaviri 2010. Wakomana iwo unobva kupi iwe? Ndiri Chizora chemuno. Saka wauya kuzopiwa nzvimbo naMambo Chinamhura, zvii zvangu zvaitika kuti Mambo Chinamhura vapindire pakukupa nzvimbo ipapo? Alright. Inini natagarirawo takapiwa tiri vaviri, takakumbira Ishe pokuvaka. Wabva watuma baba avo kuti kana vaishanda nababa avo kuti kana vari vagari vomuno vari zvizvarwa zvomuno, endai muno kuti pavakumbira panovakikei. Baba ndo vakatosimuka vaya. Ndati chakaita kuti Mambo Chinamhura vauye kuzokupa nzvimbo uchigara mumusha masabhuku Tagarira chii? Munhu anofanira kutanga kupa vana nzvimbo mumusha make, handiti ndisabhuku. Mambo Chinamhura vari vanopa munhu nzvimbo mumusha matagarira kuti hamuna sabhuku. Ndakaitibvunze kuna vakatumwa namambo. Chii chakaitika kuti muzotumwa namambo kunopa munhu nzvimbo namambo? Anofanira kupa nzvimbo mumusha ndiani mambo here asabhuku? Zvinofamba sei papa munhu nzvimbo? Chii chakaitika ndechekuti vakange muine gakava vaapana sabuchief ainzi Moment. Mwana wamurape akanga akatarisana nevanhu siteneka achisarudza
vana vanokumaira kuno mambo andituma ini manje akati usazvikuita chimwe chinhu zvikodaidza atagarira uende navo pasipoti varikuvana vanavo zvekuti vana nasabchii handiro zvakuita kana vana vane zvitupa zvina 25 vapi kana vasina kwete. Chinonetsa ndechekuti imimi shoko renyu tinovimba naro kusvika papi. Ndosaka ndabvunza chinyorwa chamambo chacho chakakupai mvumo yekuti muende kunoita izvozvo. Nokuti tarisai mambo vauya mumusha kuti vazoita basa rasabhuku handiti. Saka pakuda chinyorwa chichabata mwana uyu kuti zvandiri kuita pano pamusha mambo ndo vandipa simba racho. Handisi kuti zvakaitwa namambo zvisirizvo, asi ndiri kuti panoda chinyorwa chekuti uyu akabvunzwa nasabhuku uyu anosvika achipa sabhuku kuti zvandaita pano zvandiri kuita pano mambo ndo vakanditendera chinyorwa ndechichi. Saka amweni pavandikakanganisa chinyorwa chamambo zvambanza kuno mwana wendeupenyu ine ndau yandindakatuma Chinyorwa ndimi. Aiwa mutema hautendere izvozvo. Nokuti mambo vamuri kutaura nezvavo havasisipo. Dai mambo vakanyora pasi bepa rine chinyorwa chavakadhinda. Dai zvisingandinetsi. Apa panapa pari kuvakwa public school yakamira sei school iyi? Pakaitwa musangano vachinyora maminetsi avo village level vachiona nzvimbo iyi vane pfungwa dzokuti vaite community school. Saka vari kuti mushure mekunge pangounganwa pachiitwa musangano vachionesana kuti nzvimbo ingaite here kuti paitwe chikoro mangwana tokabvona patanga kuvaka. Iyi under Councillor Murape. Zvauri kuti iwo wakapiwa 2010 uvake wozotanga kuvaka gore rino zvino 15 years dzese idzi wanga wakamirirei? Vakuru vangu nzvimbo yandaiti ndeyangu ndaitoparima zvitina zvitori pepapo ndakazvikanya ipapo. Izvo zviri kugara kupi? Ndogara makuru maviri. Apari zvinomira kuvaka panhipa kusvika ndawana confirmation kubva kune relevant stakeholders vakaita saCouncillor Murape nemasabhuku andichasarudza ipapo kuti tinzwisise nezvepanhipapo. Ndinogona kukuti vaka panhu pakapegwa nekanzuru. Kanzuru iyoyo yakupaza futi panhipapo. Saka ndikumbirawo dare munyorere Councillor Murape tsamba. Ndikumbira kuti vashanyire nzvimbo iyoyo vatipewo mhinduro yekuti iyo nzvimbo yakanga yasarudzwa kuti ivakirwe chikoro nepari kuvakwa nemukomana wavo zvakamira sei. Mamwe masabhuku akatenderedza apa tinayani apa anonzi aniko uyuyu anogara paseri kumavira zuva kwemungate Growth Point. Sabhuku anonzi anisabhuku arapa patikabva pane holo yepamurape paseri pacho. Masawi, Samiri Masawi. Pane horo apa paseri pesapo apa murefu. Anoita zvokurima sei? Mubariro. Mubariro. Ari kure zvakadini ipapo? Vari kura. Sabhuku tagarira naMupariwa havagandurani? Tagarira ndiye ari kuno kutagarira naTsvanu namazofa bhozi nguvayo inini zvangu tiri mubhuku raTsvanu. Ndoda zvinyorwa zvinobva kumasabhuku iwayo vese vachinditaurira nezvenzvimbo iyoyo uye pauri kugara iweyo kuti vari kuti kudii nazvo uye musangano uyu wekuvakwa kwechikoro. Saka Councillor Murape ngaagare pasi nemasabhuku iwayo voshanyira nzvimbo iyoyo votinyorera chinyorwa kuti proposal yekuvakwa kwechikoro ichi nekupari kuvakwa apa zvakamira sei. Saka masabhuku aiselektai masabhuku amuri kuti Councillor Murape vagare musangano nawo vakurukure nhau yacho vobva vatipa maminutes acho emusangano wakagarwa pasi uchitaurwa nezvekuvakwa kwechikoro ichi. Iwewe mira kuvaka panhipa kusvikira izvozvo zvaitwa. Bvunza. Changamiro vanhu ava ndakavabvunza kuti ko pano padhipu handiti yadhi yangu inini ndo yega ida kupa chikoro. Asi musangano mavatoona wakaita makatendere meeting yacho ni yekudova kwechikoro. Ndakasvika vapedza vakatomira Pane zvimwe zvinhu zvinokurira munhu.
zvakafanana nekuvakwa kwechikoro. Kuvakwa kwechikoro chinokurira iwewe mugari kuti uti urikuda kugara apa. Saka chikoro ichochoka unoona kuti chikoro ichi chiri kushandira munhu wese, hachisi kushandira munhu mumwe chete. Kuvakwa kwechipatara kunokurira munhu. Togona kutosvika tichitorera vanhu nzvimbo tichivaka chipatara kana tichivaka chikoro. Ichokwadi kuti mumusha maMurape tine dambudziko rezvikoro, tine dambudziko renzvimbo yezvikoro. Pachokugudza pachikoro pedu apa tine zvikoro 3 kana 4 pachikoro pamwe chete. Ndochikonzero tiri kuti ngapavakwe chimwe chikoro nokukasika kuti tikwanise kuita decongest zvikoro zvatinazvo. Ndinotovimba mashoko iwawo ekuti pandipapo pavakwe chikoro akatopindawo munzeve dzangu. Asi ndiri kuda umbowo kubva kumasabhuku aya andataura aya pamwe chete nakansera kuti ndinzwe kuti ivo semasabhuku, ivo sakansera vari kuti kudii nezvenyaya iyi uye nhau yacho yafambirwa kusvika papi. Togona kunge takaigarira pano iyo kanzuro yakatouya yakapega. And then kana kanzuro yauya yakapega, kanzuro hatichamanikidza kanzuro kuti chinja yeboundary ka. Ichokwadi. Ndakavati nini kana muchiti pavo pachikoro chinobhenefita tese. Asi hachiafekti munhu ane kuti imba yangu ndo the furthest away papatipo. Uchindibvunza mubvunzo nokundidzosera munyaya yandapedza. Ndati ita kuti musangano iwoyo ugarwe pasi vondinyorera pasi kuti zvii zvavakakurukura maringe nekuvakwa kwechikoro uye nzvimbo yakanzi ivakwe chikoro nepauri kugara iwewe zvakamira sei. Ivo semasabhuku vari kuona sei nzvimbo yauri kugara iwewe nepavakati pavakwe chikoro. Tinoda kugadzisa paperwork. Dai mamune tsamba yamambo yakakupa nzvimbo ka. Dai tatopedza nyaya. Inini ndakuchigadzira tsamba dzinoita kuti ugarepo kana kuti kwete. Tsamba dziri kubva kuna masabhuku vacho vaunogarisana navo, tsamba inobva kuna kansera. Tsamba idzi dzinouya dzakadhindwa. Tapedza nyaya iyi ndokupa yangu tsamba yauchagara nayo iri pano ndipo pananzi namambo ndigare tsamba iyi. Masabhuku akati zvakati, kansera akati zvakati, zvinyorwa izvi. Kana zvisingarambi tobva tapanana zvikonzero kuti nyaya yedu iri kuramba nechikonzero chekuti handiti. Saka kuti urambe uchindibvunza akati tombotaura hedu asi tinoda zvinyorwa. Mazvita. Asi ndauti changokuremera panyaya yako ndechekuti vanhu vatoita meeting yedu kuvaka chikoro pasina chinhu. Ivo havasenda kuseri kwacho. Handiti. Dai vanga vakaita meeting yavo iwe imba yako yatoshi pamwe dai dzadzimwe nyaya. Saka zvataurwa namambo ndizvo uchajaiswa namunji vakapadhuze nepadaswa chikoro, bridge, road, dhamu. Handiti. Shanda nemaauthorities eland. Kutoona kuti muganho wavo zvauda kuti unogumira apo kutangira apa. Saka ndakuita zvipi ndakuita zvakaita wega unogona kuita uchipinda mabhega asiripo. Mugona itaura baba. Havanoziva mutemo isi vanoisiva vana. Taurai baba. Ndakachibvunzawo kuti mumashure mematsamba enyama mudaramo munganzwidido here kuti inenzorokwadzo kunyira. Hainimi handingamboda kukutambudzai baba. Regai masabhuku anyore pasi. Haimimi hazvisinei nemi. Masabhuku akanyora pasi, kansera vakanyora pasi, touya tochidyidzanisa zvabva kune vese apa. Mimi zvamataura imimi ndazvinzwa. Ndiri kumbirawo imi vakomana patsamba yenyama kunyora, muchanyora uyu muchiti ari kuti iye akapiwa nzvimbo ina mumbochina ine anzani mufakazi wake ndisekura munyora zita ravo. Kana masabhuku avaine zvavanoda kubvunza kuna sekura ndo vachaenda kuna sekura vobvunza vonzwisisa vochinyora tsamba vochindipindura nezvinyorwa zvakanyorwa pasi zvavachadhinda vachitaura nhau yemiganho yenzvimbo yemwana uyu nemiganho yepanhu pavari kupava kwechikoro. Taurirana manyora masabhuku anofanira kuita zvinhu izvi. Nakansera Murape vanewo vanga vagare pasi vanyore pasi matsamba. Kana matsamba iwaya anyorwa mochizobata mukomana uyu odzoka panapa tokurukura nyaya yacho. Sogona kukurukura nyangwe pakati pesvondo pandee ndiri pano kana matsamba acho akanga auya. David.